chirongwa sekuru goko baba kushanda nokushata. Capital Studios Pro. Itai muchifungawo hama dzenyu kumu. Itai muchifunga baba na mai kumu. Kurerito rakaoma mvura ina kunaya. Kurerito rakaoma kumusha mbesa dzakatsva. Itai muchitumira zvekudya kumusha. Mombe dziri kutengeswa nemari yemuzvondere. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yenzara yabata. Mombe dziri kutengeswa nemari iwewe aungazoda. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yehu. Zvakatotsva nyaya. Itai muchifungawo hama dzenyu kumu. Itai muchifungawo hama dzenyu kumu. Itai muchifunga baba na mai kumu. Itai muchifungawo hama dzenyu kumu. Itai muchifunga baba na mai kumu. Itai muchifungawo hama dzenyu kumu. Itai muchifunga baba na mai kumu. Mombe dziri kufa, mvura haina kunaya. Vanhu vafa nenzara, mvura haina kunaya. Tingazigona seiko nai baba, tingazigona seiko nai baba. Baba na mai vari kushupika isai musoro pamwe. Vari kumusha vari kushupika isai musoro pamwe. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoreza. Ndafunda vanakomana rora rakatakura chikafu hanzi kwai rora radonha. Ndabva ndatomhanyako ndabva ndasvika pana achitora chikafu achibva chava chaisa mudzimba dzavo. Ndabva ndokotora changu chisaga chechibage nechimwe chisaga chechibage chechitu. Ndatora chebhinzi ndagira bva nangu pamaoninava but aiwa iyo zvinhu zvisina basa nemi asi yawo bereko ndomoti rora radonha vaberekisa Usanyime hama dzako vakanyunyuta pamberi paMwari. Ndofuma wave nechivi chokunyima Marira anadaro mubhuku yaIsaya. Usakangamwe verudzi rwako, usakangamwe veropa rako iwe. Rangarira baba namai iwe, mazuva ako awedzerwe panyika. Rangarira vabereki vako, mazuva awedzerwe panyika. Zvimwe zvose zvine hangamwa izvi, zvine hangamwa. Anokangamwaya, anokangamwa kani, anokangamwa Faro, anokangamwaya, anokangamwa Chubeki, inokangamwa iyi, inokangamwa Yarasi, inokangamwa iyi, inokangamwa Bibi, anokangamwaya, anokangamwa. Ndiani ari kunoka pagedhi pangu ngemunhu anopenga? Sorry murora ndisekuru goko akachongwe. Naye komana, wachake mushandiurayira gedhi. Sorry jira. Wakasimba ere murora wangu. Tiripo makaniwa, muna kubetserwa nei? Yapaita misunderstanding kumba uko. Izvozvi munongouya munakada kufona kuti murora ndakuuya. Sorry jira. Potse pazuva zuro ndafona. Ndakatohonzi kushanda nokushato wakaimba kutauni kuti arikidza ndido. Kose musaundiuza naye murora. Muda kuudza kuti takavakaimba muri kanzurere imi. Makanzurere muda kuudza kuti takavakaimba imi. Aiwa anyway. Murora tatouya kuno tatotaura namai. Kumba uko taita hedhoni shara kumba uko. Hedhoni chaiwo. Mai vachinotarisa mugaba reufo wani aufa hamuna. Brandi bastard baba vakapusa siregi chiri kushota pamuri ishapu ipo. Munondiudza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamakwirisa bhazi kuti mutenge chibage. Kwete chera, pane mota yanga achitenga ng'ombe koduku ndoyandatojambira ndikati zoenda kudhorobha. Ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndiuye. Kana vanotatengesa chibage hakuchina, chibage chakapera. Ndatopana zvaka kumusha izvozvi. Mazuva mana tichingomwa mvura. Dona ari kuuya ende monyesa masango asabhuku mpuwa chikafu kumusha uku hatisi madhona isi. Yowe iye zvakaushana nokushata uripo here. Unaona ngandihwisisa murora. Kumusha hakusi kudzokereka ndona. Azabhurugwa rodo na uzoona bhurugwa richasungiki. Rodowa. Hapo mwana nyama mafambira. Kana muchitokuda mutombata pa phone yake
ndibvirei pagedhi pangu. Gore rino rakaoma usamboratidza ukoko, uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko. Kumusha kwakaoma usamboratidza ukoko, uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko. Gore rino rakaoma usamboratidza ukoko, uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoreza. Mawani uko murombo haibereki. Tatumirwa neana edu oti tatumirwa nano mareja vanofomore muroti, zvimwe zvanzi zvarasika, zvimwe zvanzi zvadai. Woti wotenga ugaro unoenda uchigayo. Vakomana vezvigayo vari kusipureya zidende riya kuti ufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya. Zvakaoma. Tinoona manje kuna Mwari nemvura yanga yanaenda kutoibvisa kahwani patongodzvara ipapo. Gore rino kune nzara masivanda, masivanda kwaita nzara. Gore rino kune nzara apiriwe, apiri kwaita nzara. Chihera kune nzara sawirawe, kumusha kwaita nzara. Manyoni kune nzara mudiwawe, gore rino kune nzara. Tewa kune nzara sekuruwe, sekuru kwaita nzara. Machuma kune nzara mudiwawe, mudiwa kwaita nzara. Makosa kune nzara ambuyawe, ambuya kwaita nzara. Makumbo kune nzara gore rinowe, gore rino kwaita nzara. Mtombeni kune nzara sawira, sawira kwaita nzara. Tulika makambo, Jam Sounds Power. Takarima zuva, ikakowa zuva, mvura inakunaya. Takarima zuva, ikakowa zuva, mvura inakunaya. Ndaganga ndakarimawo zvakapera, ndaganga ndakarimawo zvakatsvawo. Ndaganga ndakarimawo zvakapera, ndaganga ndakarimawo zvakatsvawo. Chawawanawo ndipawo wamai vangu, chawawanawo ndipawo hama yangu. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoreza, rino igore renzara, rino igore rakaipa.